Hello, Titambire, Makadini. Welcome to Nyamakwere Lodges. We are located in Mutoko, 145 kilometers along the Harare-Nyamapanda Highway. At Nyamakwere Lodges, we offer conference facilities, we offer accommodation. At our accommodation, we have chalets and the hotel standard rooms. We also have a bar and restaurant for refreshments. Mamutoko tine nzvimbo dzakasiyana siyana dzinoita kuti muwe nguva yakanaka. Tine Mutemwa Holy Mountain for religious tourism. Kune vanoda kuita zvekunamata nekuona tinokuendesai kuMutemwa Holy Mountain. Tine Mutoko Ruins, a place with rich history of Mutoko. Tine zvakare Nyadire River where you can do your fishing and canoeing. For reservations and bookings, email us on reservations@nyamakwere.co.zw. Hello, Magadi, Moroi, Paiwai, Linjani. Welcome to Nyamakwere Lodge, a place where comfort meets tradition. Kana mafunga zvekushanya kwa Mutoko, Nyamakwere is the place to be. We are located at 145 km peg along Nyamapanda Harare Road. We offer conference facilities, we host events and weddings. We've got accommodation as well where we offer chalets, executive rooms as well as hotel standard rooms. We've got a lovely swimming pool as well as a bar and a restaurant. We offer the best food in Mutoko. Visit us, get hold of us on reservations at nyamakwere.co.zw or call us on 0717 948 787. Visit Nyamakwere, visit Mutoko. Muzora nasi munguva inoka ndonguva yakuradzikwa mushakabvu wedu chimutai wakazorora murugare. Naizvozvo chirongwa chino takukupaika tichikuratidzai kusvika aradzi. Kwa Andrew Neshamba ndo zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
zvako neziya rechiso chako kusvikira wadzokera kuvhu nokuti wakatorwa kwariri zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva. Ndaida kuti tingoyeudzirana kuti nyaya takatarisana nayo iyi kana kuti ichi chiitiko icho kuti munhu kana afa unoiswa mugomba, unocherwa gomba ofutirwa nevhu, hachina kutangana madzitateguru awaire makaniteerera. Hachizi chiitiko cherudzi rwekuAfrica, hachizi chiitiko cherudzi rwekuZimbabwe. Zvinhu zvinoudzwa Adamu naEvha mubindu reEdheni mushure mekunge varamba kuteerera murayiro waMwari. Ndo paanopiwa mhiko kuti aiwa mukadzi ucharwadziwa nemimba pakupona. Ndo saka kunyange nanhasi vachinjusa vanhu vachizama kuti mimba iponwe nokukasika, asi mai vanodorwadziwa chete. Hazvina mhosva kuti muchaina inotogwadza chete, kana tochema nechichaina chacho. Hazvina mhosva kuti murudzi anotorwadziwa. Chikonzero ndechekuti zviri pashoko raMwari wakarayira kuti ucharwadziwa nemimba pakupona. Handidika ndiye zvaanorayira kuti uchadya zvokudya zveziya rechiso chako. Ndosaka uchiona chero panorarama munhu ziya rinofanira kuteuka kuti zvakanaka zvivepo. Saka tasvika pachiitiko chokudzosera munhu kuguruva, nokuti wakatorwa kuguruva. NdiMwari anorayira izvozvo. Chero Adamu naEvha pavakaona rufu, munhu wokutanga achifa panyika, Abheri waurayiwa naKaini, vakatohwitinesawo nyaya iyi. Ngirozi dzokudenga dzikaburuka dzikati ndokufa kuya kwawaiudzwa.
zvikanzi saka zvinotodini zvikanzi chera gomba ufutsire, ndosaka ucherwa gomba rokufutsira munhu, zvekuti kana tingaviga mamavigiro kunenge kwanga kupikisana nezano raMwari, zano raMwari nderekudzosera kuguruva. Saka ndingakupedzerei nguva tichatsinzina kana pane vakasununguka vatinamatirewo. Hamudi, regai ndinamate hangu. Baba wedu vari kudenga naMuponesi wedu Jesu, toda kutendai masikati ano nebasa riri pamberi pedu ramuri kutitungamirira imi momene. Chitungamirirai kusvikira tabva panzvimbo ino, tasiya taradzika murandakadzi uyu panzvimbo yamakatara kubva asati azvarwa. Maiziva nerimwe zuva nenguva dzino nevanhu vari pano maitoziva nhamba yavo kuti vachapupura nekuhwitinesa kuvigwa kwomwanasikana uyu. Chibatai moyo yavanhu, hama neshamwari dziri kurwadziwa, nyaradzai nokunyaradza kwenyu kukuru. Tipodzeiwo vanga riri pakati pemoyo, muname maronda ari pakati pemoyo. Aiwa Mwari wangu, mazviita masikati ano mumbiri yaIshe wedu Jesu, takunamatai nokusingaperi. Amen.
ruzhinji rwave nemibvunzo kuti zviko zvanga zvichiiswa muguva kana nesuwo tine mibvunzo hatina kuziva hedu, asi chokwadi ndechekuti vanhu vari kurwadziwa uyezve vanhu they are after revenge. Kuda ndozvinoitwa munhu kana achinge afa nekupondwa, hatizive kana kuti vari kuitira kuti mweya wake urwisane nevakamuuraya, hatizive. Endro neshamba dozita rangu asingarika mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.